Wellington has been granted $500 bail pending my investigation ne confirmation of complainants edge uye forensic report anza anodzoka kukoti zvakare musi wa7 August. Guys, ndo nyaya yabuda kukoti abhadhara 500 ndobva anzi ambova out of jail while the case proceeds. So pending finalization of investigations, the police are still completing my investigation. Edge ye munhu ari kutaurwa yange yakanze 14, vamwe vari kuti musikana uyu ari kuratidza kunge munhu ati kurei. So koti yati iri kuda kutanga yapedzesa kuwana evidence yakakwana kutaura kana pane ma witness angaripo uye kutarisa ma DNA samples nezvimwe zvakadaro. So ari kudzokera kukoti musi wa7. It is important to note that being granted bail does not mean the charges have been dropped or that the person has been found guilty or innocent. Bail simply allows an accused person to remain free while the legal process continues, provided they comply with the court's condition. Mama court condition acho anengaka statewa maybe kuti unoenda kupolice every day na 5 kana kuti nanguva uchindo ratidza kuti uchiri panzvimbo. So vamwe vari kuti something is just off about this whole thing. Personally, I think he never did that. He's too smart for that. Kunyanya panyaya dzake dzekuti pese paanoita live anotodzinga ma 16-year-old ma 17-year-old oti muri vana vadiki bvai pano pa live yangu kuti angabatwa nemweya iko okuti azopedzesera arara nemwana mudiki. So change chingokupai zviri kubuda munyaya iyi. For now ndizvo zvaitika, mukomana abuda ari kumba kwake nemhuri yake. Imigan zvakaoma. Thank you guys so much for watching, and please don't forget to like, share and subscribe.